It was a bittersweet moment nezuro pakaitirwa Gary Mapanzure a tombstone unveiling. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinhu zvese zvanga zvakarongeka on point. All white vanhu vachi celebrate a life well lived ya Gary Mapanzure. His death is a reminder yekufeila kunoita systems eMzimbabwe. Mukomana akaita accident kumasvingo achibva akumbirigwa kuti aitiwe airlift nekuti zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, but pakachajiwa mari dziri exorbitant, mari dzanga dziri crazy kuti helicopter iuye imusumudze. Akazosvika pakushayika achishayirwa good service. So every time we think of Gary Mapanzure or tikanzwa nziyo dzake, yes, we celebrate his life, but pamupacho tinobva taona kuti there are other deaths out there that were not meant to take place. Zvachose vanga vasingafanira kushayika mukoma Gary, vaifanira kuwanikwa help nguva iripo, but anyway our systems have failed us. Vamwe vachingoenda kuParis kuma holiday.